Internet never forgets. Now pane audio ya Maititi Passion Java and Mudiwa Hood yakaitwa hiyo pane nguva sometimes in last year. So audio iyi yazodzoswa after paita maskandal enyaya dzana Mudiwa na Hubert Angel. Holiten ataura ari kupodcast kwa DJ Ola. Ladies and gentlemen, kusangana kwa Twitter zvakare pa channel yeZimTNS TV yandinokupa updates akasiyana uye ndinoti kana kari kutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe ne every update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. So guys, ndisati ndakuplayira audio ra Maititi Mudiwa Hood and Passion Java. Toda kuti munzwo zvataurwa nemukomana uyu ari kuti iye mwana weZANU-PF, but ari kuti iye President Emmerson Mnangagwa ngavachibva pachigaro. Ladies and gentlemen, muchipedza kuona video rino ndinokumbira kuti mumhanye mu comment section muchitudzwa zvamunofunga pamusoro penyaya idzi. Ini ndaenda. Munenge musisipo va Emmerson Mnangagwa ibvai pachigaro nekuchimbidza maondonganyika neuori neumbavha. Isu vana veZANU-PF, vana vemawo veterans neruzhinji rweZimbabwe, zvisinei kuti uyu ndewebato ripi, tichinonga shoshe nemuromo. Asi muZimbabwe medu tine zvicherwa. VaChina shamwari dzenyu ndo vari kubva uku, vari kuuya muno vosvika vomora huchi, isi tichitamba nhamo muno. Tinoda kuti zvamuri kutaura zvekuti 2030 muchange muripo kumisa sarudzo za 2028, ndiri kukuudzai kuti muri kunyepa, muri kuzvinyepera nemapersuaders enyu, muri kuzvinyepera. Tiri kukuzivai mese mapersuaders kuti muri kuitira umbavha hwenyu. Tinoda kuti nyika ino ivakwe patsva, itungamirirwe kwete kutongwa. Iko zvino tinoda mutungamiri. Gore rino igore regudo. John Paradza waimba ku National Heroes Acre uchituka general. Waivatukirei? Vanga vakutadzira chii? Tinoda kuti nyika ichivakwa patsva. Iko zvino izviori wanyanyisa migwagwa haina kunaka. Tererai maungana takukuteresai. Sorry. And sorry, boys, and without in the perfect something cannot compare and winyangere. No, it was you, Semono, what is a prophet, Semono. But Europa. Young and the name even is a home beggar. But my you Papa Panepa Kanganis. Mojanzi, Dakampa. I'm sorry. Do you remember what I said in that tender? Mira, Mudiwa, saying I want this dog porter. Mira, Dango Bunza. Mudiwa and the poor flow. Do you remember the last time you made me to post something? Mugati Maititi, we are paying you. Mugunjo. Ndikakuposta imaganditi post immediately. Ndikaterera. Because then chitera nchito at least ana prophet imene vanondibatsira prophet ndisingu madzi vanorwara vari HIV ndakarambwa nemurume handitika ndinochitoponawo nekuchengetwa kwandinoitwa nevanhu. Imi mondishandisa moti post moti ndichakupa mari hamundipe mozoapia nhasi muchindirakasha kudai. So pandakasenderwa nudhu renyu ndakakufonera in respect of you prophet. Ndine chinhu chakadai so mukati fake, but there is a fake prophet. Musafunga kuti mumastreets amuzikana. Tererai maaudio aya. Ndakurespectai Mira Mudiwa Mira. Ndakuvaudza kuti ndinovaremekedza prophet Mira Mudiwa. Ndinokurespect handirekodhe ini ndikutaura nemi handina time yacho. Ndikutaura nemi nokuti Mudiwa ati muda kutaura neni ndotsvaka ndati nditaure. Tererai Passion uyu. Zviri pamwoyo pangu. Handitika handisati ndakambodisrespecta any prophet. Inini ndine maprofeti andotaura vese vana angel endai munovabvunza. Ine ndine mafaira, ini ndine mafaira manje zvazvamoto kuti Maititi vane mutactica. Ndine mafaira kana anonyudza. Saka kana mukaona ndichikurespecta kuti pane munhu auya musafunga kuti ndoda kublackmailai kuti ndipei mari. Kukuremekedzai kuti no, you are a man of God, zvimwe zvinhu hazviite. Imo kuti mazimbo life anga achiti ameno pikichi ko mukazoiona hamuzoshamisike here. Don't do that. Don't try to make people give you lights. Ma? But Maititi don't want to listen. Nukumbro prophet na Maititi numero manzuse. Guys, at the end of the day, nukumbro ininiga. Reason and away pana pande kuti.
put every difference aside. Prophet, I know kuti pana my teaching pana maposter thing ya mamakato apostles amingiri. Achikukumbira if possible. So badara Mario. I don't think it's an issue. If you don't want to problem, ina ndinambo wa maka prophet mudiwa. But wandi provoke. Yeah. But vakukumbira regerero vachi inside I'm sorry. And my teaching ndikukumbira kuti if possible buddha zvinenge zvaita my teaching. Iwo waprovoka wataura wataura. Ndikufunga kuti possible you say I'm sorry. You say I'm sorry. We move forward. Then I ask prophets to then guys, we even work together if possible. That's why I said to you guys, and when the prophet also record you might also we're not sure what the panels record. Inini mudiwaga kana chidango record ndo record kana ndisingade inini wandifunda kuti prophet wadautaura newe iwo vabvunze prophet makanditerera pane zuve here randakambo kudisrespect even toshinotaurwa makutanzi maititi vanondifonera ndakavachinjira number. Is it not you again? I'm not alive here. I think we had last year. Yekukutukai life yandakakuitirai i1 yekukutedzera indimi ndichitosipakwa nditi ndimi dzamana. I've never done a life for you. So which life? Each again. Ndokumbira mundirakidze pandakambokutukai musina chamanditadzira. Prophet inandi andishaude vanhu vasina kunditadzira. Ndinoziva kuti ndiri rude and nditori rude but ukandidena unouona rudeness, but I'm a very nice person. Why I did this to you tonight is because ndimi manditanga kuzimbola instead yekungomarinetwo kungotiwo kungotiwo maititi maraba ndakatumira 600 kana andinatombotaura endaipo ndokumbura kuti and you see munozwa wrongly. The life is there, prophet. Go mumbonzo mukanzwa panoti twabam. I swear I'll do a life and say sorry. Iripo ndakafonera mudiwa ndikati mudiwa ona zvekuita mawindo kubva ndiri ku UK akambonditira life muri kunzwa ndine bitterness andina chananda mutadzira angoita life saka ndiri kubhula vanhu tira kumira paepoti tikurove ndikati but why mawindo? Do you know mudiwa hanzvadzi yako akambonditira birthday. Do you know ini ndaimbomusendera mari ndiri ku UK $20 madiki zvawo but ndaimusendera. So handidi kuita unge munhu asina basa musociety ndichibatsirawo vamwe vanhu. Handitika mukandita unge I'm a nobody. I don't like it. Mari yeskani yemedical yamuri kutaura yakabva kwandiri prophet. Imi makabvisa gumbeza unless makaisa mari tione mari receipts. Skani yamarabha ndakatumira. No. Makuti hanzi uyo munogona makaita live musiri kuziva zvinoita. Ini ndakakumbirwa ndibatsire marapa tikamuendesa kuhospital akatoendeswa zvishuwa komari yandakatumira yakaita komari munhu waMwari yandakatumira saka ndikuti imimi makatobatsira marapa mabatsira maraba anzoti takabatsira same time imimi makabatsira kuside kwenshongeta anzoti takabatsira kuside kupi ini ndobva ndabatsira kuside kupi ipapa pakuita batsira andisingazoziva kuti imi makazonge makuta live muchekadzafa inge bapapi voice muchekadzafa ndima ndakataura mawindo ndiye akafonera shuga akaita live. Prophet, see both sides kana muchiti muri prophet moda kuyananisa. Mawindo ndiye akatanga ne life musuweni ngisikanze vanhu vada capitalize amwatsvaga mbiri. Listen, muri prophet, check my numbers. I've got 500,000 on Facebook, 300,000 on Instagram. Check yours. Saka ndikutsvaga following yei ndinayo udara. Of course ndogona kunge ndisina mari udarika imimiga but following ndinayo saka handimbotsvage relevance. Pamwe imimi namawindo ndimukatotsvaga relevance neni inini handina pressure nemanumbers ndakatotuta kudhara. In the life yandiri I'm satisfied because handikumbire vanhu ndozviraramira iwo maposti vayo ndo anechida kuti mundibhadhare. Then you don't pay me, you insult me on top of you are owing me, you don't pay me. Mondituka futi moti okay, let me send mudiwa if you remember. Let me send you. Okay, wait, ndine machats. Yeah, if you remember ndakangokusendera $100 yangoti nabasa ramanditira $100 makaisendera matangs. All right, call your post yamakati please I owe you on this one, I'm going to pay. Ndokumbura taura kamaitisa
Mira profit wataura. Inini ndokuti ndakuona mushongoro matrans. Panda kutsvaga, ndindakati kutsvaga. Kuva ndango kuti namba dzato $100 zarukandira nokuteta. Ndo pandazokutadza ngokupa imari kuti maposte. Nangokupa 100 ngokuti oi. But makatotadza ndikatanga kukufonera ndichiti profit ndopanya pandokuvunza kuti imari ndikupa izvi. Ina ndingaclaime mari makati you owe me, you know how much to give me. Since inini ndisina basa imimi ndimungatoziva zvamungandipa because handingakudzei motofunga kuti ndinokusendera afterlife. Inini handiclaime mari kwamuri profe, mandidzikisira last mota dzangu 4 idzodzoka dzakandikwanira kwete kundiudza kuti hanzi ndakarwadziwa because taira ndakamutengera mota. Tengera nai kana muchiita zvamunoita itira nai, but don't provoke me. Maititi ngatiwirirane. Guys, ndingokumbira proper passion. Reason ndakudetsera panapa ndeyekuti ndakukumbira ndikati you know what, at the end of the day we need more peace and more unity going forward. And maititi ndakumbira imi ndikatarane. We now need to put all our differences aside, respect each other and be there for each other if possible. In maititi I will just say and this year Marie post Marie. Is it okay ndikakupa $100 maititi? Ngoja zvo. Is it okay? In maposta anga under 250. Maposta anga under 250 kuposta munhu papage rangu bozi anoenda viral ndo mari yangu iyoyo. Kuzoti ndichinyira kuti ndinopiwa chicken change every time ndichingonzi ndosaka muchindichinyira because you just think you can just use me and talk rubbish. Maititi. Yes. Amen.